tichekeserane kuti sei uri kuramba kundirapisa iwe wakati chikora ruku trust uya pamberi pachangamire tichekeserane kuti sei uri kuramba kundirapisa iwe wakati chikora ruku ini nyaya ipo ndeuti ndakaenda kuchipatara ndakaenda kuchipatara ndakagara ndaiswa plasta ndakaenda kuchipatara ndeza ndaiswa plasta uyu mbiangu uyu ndaiswa plasta ndoza ndapedza pandakapedza kuiswa plasta ndikaza ndaenda pachikwenengeni ndaiswa exira yeye byangu ndikandambeza kuti uya kunoone exira yeye chironda ichi chiripo iye haana kuuya mbyangu asina kuuya kudaro ndipa akazouya kwakumanheru kwati svi auya kwakumanheru kwekuti ndipa akanditi iwewe nyaya iripo ndekuti iwewe handigadzire mari ndipa ndikati koimi hamugadzire mari handiti mimi ndimangandikwadza haina handigadzire mari iwe unonwa mapirisi hauna zvaunondiita ndizvaakadaro mukomana akandirwisa nokudai mva ndichora uroko ndobva ndaenda kunorapwa uroko ndobvawanzaona kupora ndanzi pakuti kana zvimwe ndamuudza ndopaakazoya chiti zvakati handiti saka ungotangira pahatisi kuzive saka nhau yako ide kuti inyatsobatsika zvakanaka muchishoti uri kuti uyu ndiye akakuchora iroko ndiakandichora uroko mukomana nyaya yakaitika musi wa 5 June komana uyu vakachaya madhino anongiyaka saka zvatema oni pagadhini pangu pane makuva pane hanzvadzi yababa vakashaya vakavigirwa pano saka kufanira vanga vari kugadhini zvatsurwa ngevana vangu zvatsurwa nevana vangu muzukuru kunzi kutema mabatese apatendero apatomubvumira vanhu ngomana zvatanga kutukirira mwana wangu achibatanidza ina ndakatogara kumba nyaya wanzwa yataurawo seri kuramba kundirapisa paruoko rwakandikuwadza tiri panyaya yekuti kana uri wakamukuwadza ruoko hatizotsvaka kuti ndiani akakanata ndiani akadii toti nyaya chesezvo paikatangira kuti nyaya cho unandauramba kumurapisa auramba kumurapisa zvazvakaita manje musi wataura ndikuda mari ndikatotumira $20 nababa ndii baba ndizvamupa mari uyu pasina 3 days zvatuma kuti baba zvanzi kuda mari ndikati anoinini mari pari zvino handina mari funga ndikatowesta ngari mari yefochi vanhu vanga vakatadza kuti ndachikora musi wajuni vakatitemese kapera nditi mari ikasvika pakupera nditi izvozvo mari andikamupa $20 ndemuna agasti iyoyo agasti takutopera izvo tabata september ndikuchikupindura kuti ini pane zvingonimiro ndimbotsvaga mari yachindikupa aida $15 ndabva $20 pamukona ndikatopindura zvakanaka but nyaya isina kutaura kuti hanzi ndikazokuti chirwere chichi handobva ndataura izvo ndikatoita rudo somwana wangu ndikati arya ndimurapisi ina ndotomuchora roko zvazvakaita manje sananati nyaya panganada kutanga kai ndemusi wa 4 June kai ndakatoitanga kumashure ndopakatangira pano isusu ndakapinda kunzwa kuti uyo ruoko hwake hukaitwa nani nomhaka yokuti handinomuya akachoka inhau yokuti pakaenda kuchipatara ari kuda mari kubva kwamuri sei akuzodhimata mari kwamuri imimi yeti uyo ari kududza kuti imimi ndimi ari kuda mari kubva kwamuri nokuda kwaitwa ruoko taurai kuti chii chakaitika pamberi penyu imimi nouyo kuti usvike ruoko wozoenda kuchipatara nditakurai maerano noruoko ruoko zvazvakaita tadava panguva chepapo vakandinga kumwe ndikagara nevaenzi zvakanaka sekwekwataitaisa saka mwana azosvika pakutitsura ndikuchiona kuti sisi zvatoona nomwana titsura tatadza tichienda kukumba titaura nasekuru vakaya zvakanaka biona zvataura ndikati azoshiwa muzvuru matadzi uye funga akasumuka zvatamba totukira papangu inini achitibatanidza inini hapana kuti chikatawo ndakatosara nomubiya ake muning'ina wake ndikagara naye ndini kati kwamukoma tava kuno kuti tikwanise kuita setiwirirana nasekuru kwavazokwanisa kuzosumuka sevakutotukirira futi isini ndisitaifambira imimi ende tafutadzira futi uyo akasumuka muzukuru biya ake muning'ina wake handiti ndokuchiti sekuru isitatadza achiende kuti unoona kuti patamatemera kaiti muzukuru ini kuti ndienda kuti ndikwanise ndozvinhu zvandida kutoita panguva idzinodzi zvandimanikidza akadzokora katatu ndikati awe munhu
shuwa uya kunyasoro zotataka ndokuchienda ndikamona atotora demo achitema futi iko abuda mugomangara akabata demo nechimuti changa nacho zvisvikondisaidzira uku materi kwangu yanga turi makata ndi kumateri pandikamudzvenga kuraisa kasvika kunorovera zvasvika norovera zvararira uroko zvabuda mubvunzo ukona zvikai ndochimuti amudzikuti asona muedzi yanga chitsvagaita sonzozvichipa zvazvisvika ndakabuda mari yangu inini vana vangu vakatazoenda chikoro akagara kusvika pari nhasi zvino zvikoro zvakafuma ndikamurapisa nekubva mwedzi wekusvika kudhara ndikuisa plasta mishonga yese ndichibhadhara ini mari yangu inini ndichitenga kusvika kwese kuno kumapirisi ndichitenga kudhara ndisina mishonga chikiziza kutenga chimhanya tenga mari kasvika pakupera svika pari nhasi abhiso plasta ndikuchimubvunzayo pabhiso plasta kudhara ndikwanzi kudii pane zvaudziwera akati hapana pane sitraupiwera hapana handi funga pakatita svonga ndipakavhamudza kuda mari ukama wenyu wakambira sei kune anga achitaura kana kune akagara kumberi awangasikwa wangatorogadhi ngaitika tiri uyu mwana zvarakwadzana akakwadzirwa muguru achitema huni ini nandinogadi ndikazoona mwana atonga achichema achiti amaida rwisiwa uroko hwarengenuka korisirweipo tikanzi kutemerei mugomo amude kutemewa anangobvira atema kana kugadeni kwake iyewe mwana uyu wangu iwewe hataure nemunhu ndimambo kana kutukana munhu atukana akatodeni Alright. Ndaenda kunzwa kuti pamakakwadza nemimi wakwara wakaenda kwasabu ukazoenda kumapurisa. Right, mapurisa akatodi panyaya. Mapurisa akatienda kwa mambo Badawe boze. Aya ku hospital pane chikaitwa mapurisa ukanyora tsamba nemapurisa wakaenda ku hospital. Wakarapo. Ndakarapi. Ko yakanzi kudina mapurisa. Ko yakanzi ni iwe kana wapedza version naro. Akanzi kana wapedza kumurapisa mukona kumbadara. Anobisa fine. Zvautaura kuti wakadzi mapurisa gona kurapisa mwako matama negoshika ndizvo soro changa shwa tikasvika kukendo akatanga kumhanya kupurisa zvinoratsana zvanzi zvatese kuri ndanzi mundirapisi akatobvunza mupurisa zvanzi nyaya dotende kuti zvanzi ndiperere pana ndisekuri ndandirapisa ndarurapisa uyu ndazofuna nomupurisa unoona kubvuma kumurapisa uyo ati handisekuru wangu muntu afunga ngavandirapise iwo ndobva watotanga kumurapisa handiti izvozvo zvega zvino zvazvinotaura zvinoreva kuti ukaintafiya pakukwara kwouroko ihwohwo right asi kuti iwe chataona chakubata ndechekuti vana vangu vakatadza kuenda kuchikoro mari yefodya yese ikapera ichiratisa uroko nhasi akuti futi akuda imwe kuti chii ndo zvega zvakubata asi zvokuti makakwadzana uroko uri kuzidi dei wakazviramba pamapurisa usina kana kumbotanga umurapisa ndakatanga kusvika kana pakamhanya sabhucha vanosuzumboziva kana komiti uye vakangomhanya kuchipatara zvikanzichienda kupurisa nokunoda kundirapisa ureva here kuti ukatanga kumhanya kuenda kupolisi unonzi uri korekti kuti watanga kumhanya akavangazanaya nyaya vaitarisa purasi ndakazobvunzisisa maererano kwakaita uri kuti akatanga kumhanya kupinda handisi kumhanya wati akatanga kumhanya kumhanya kwakaita ndikokuti akaenda kumapurisa first handiti zvabvunza mapurisa kuti uzokwara sei handiti mangwana acho zvandifonera zvikanzi uya kuno ndokuchina ndikati uyu munhu tandaisa nokuda kuti uya akaitema pagadheni vanomita anga ndakatoti ikure mira right amboti maita basa chine dzimwe nyaya dzoda kupinda dzimwe dzichada zopesa dzepostponda nenyaya yekuti basi nyaya inotonwa mwana mira chamani regai nditi vang'andu ndanzwa kutaura kwenyu ukama hwenyu sekune muzukuru watiri kunzwa kuti ndinoita namukuru nasekuru ndizvo ngatirambei tine ukama ihwohwo achida kuti tihuparadze hwemuzukuru nani nasekuru ndangofarira kuti iwo une chimwe chikamu chawaitoti ndaitomboita ndichibatsiridza pane zvaitodiwa ndabhadharawo kana dai angaita shoma mariyo kuratidza kuti waitoziva kuti une chekuitawo chakaita kuti urwere husvike pahuri pandida kuti sisi murambe makabatana chandiri kuda chete ndechekuti sachangamirisa mambo uyu murume asazoramba chimangwana auya ndipe dhora
mangwana futi ndipe $20 takuchipedza manje zvekuti kana tanzi tawirira pano zvakanzi zvadiwa zvandiri kuda zvatopera achada kuti murambe uripo ingonzi padiki zvikunzikangani ndo zvandakuda izvozvo iwo murume ndiwakakwadzwa wazoona kuti nhasi nyaya yekuti inyatsopera nda kuti ndiende kwamambo zvizvo ngochitarisira kuti kukwara kwawakaita nezvezvo zvakaitwa dai murume uyu dai sekuru wangu handisekuru avo dai sekuru wangu vandipa dhora kana kuti vandipa pondo kwati vandipa mari yakandopa ndaziva kuti kumwoyo kwangu zvapera zvizvo wakuda kune murume uyu tibva taziva kuti abva tapedza uye ubva agara toziva kuti o ndozviri kuda muzukuru wangu taurisa chama 400 uda chi uda 400 ndiwo uri kuda dare ramamboripo pakuwedzerana pakutakudza kama hwenyu uchapiwa 200 ndiwo chapiwa ndinoziva ndikuziva kuti wakakwadzwa wakadei but ndikuda kubatanidza kuti mangwana murambe muchifambidzana 400 ndainzwa asi ndikuda kuti uzopiwa 200 unoti kudii ngani wanzwa zvataura murume uyu angaita 400 asi ndikuti tichigarisana zvinhu zvakaoma ndoziva kuti wakaita nezechikoro nechi pandaida kuti utsvage mari ita $20 topa murume uyu tamupa hapasisina kuti paachazoti yapera ndakuda 1000 nekuti wakandikwadza yobva yatopera tobva tatonyora LC4 redu rejudgment yekuti nyaya yakatongwa mudare ramambodoti tokunzi murume achapiwa 200 chete ndoyatatiwa ndikunzwika nenzangano tiripo pakubatanidza kuti mugare zvakanaka ndozvandikuda mari iyoyo inoyaringa ndoziva zvinhu zvakaoma but kana tatoda iso tida kuti mari iyoyo ibhadharwe iri mari ine zvambuya mataura 200 kundokwanisa kuwana chikwadokanaka mari yedare yakapfurwa dare nemurume uyu akakwira dare akabata mari dare nyandu tatitonga tsikana vagareti vanhu handida kuti mari ndikuti anhu atsikana mangwana pandaida kuti iwe uzive kuti zvazvadai muchaita sei kuti mhani muchaite mari iyo ndonoda pamari yamataura mamwe nikoma kwazvakaita ndichamhanya chaona mari yakati andai chikumbira kuti ndogona kudai chidai tofambidzana ndinoona toda kuti nyaya ibva yapera isazomuka kuti zvaita nayo tikutsvaga kuti nyaya iyi isazomuka mangwana mari yatataura iyoyo yanzi yabhadharwa kana wakwanisa kuona hafu asi ndichema ndapedzisa ndazobhadhara so tamupa mari yake asi kutaura wadi wapera nyaya yapera haina kwachaenda kuti unogona kutozotora bepa rekuti kuti mambo vakatoitonga kugara vadini dzinobhadhara mari yakati nyaya yapera haina kwachaenda tikatarisa mari nyaya iyoyo iyoike mapurisa ndikatobuda mari ini ndikuti ndauzwa kwauri ndisataisa mazuva amo mari kudhara ndikachindikabuda mari tikabva kudhara ndokumva chibuda futi mari asi kwatakuenda takatopedza nyaya yakati ndakourimo uchiteerera unopiwa mukana wakanakana tsangamira wokuti uve wakavhurika kuti ungati zvarini ngozi unogona kutaura nyaya yepayment plan pari zvinhu zvangu apa ndikanepe mari akana pamwe tatoti munana ekwera ndikambounisawo masifitespasi kuti zvamai manje ndizvinoti 2 terms mumajuni vana vanoenda chikoro izvi zvakubvura september vanoenda chikoro maitoto zvimanje zviwana imboisai 2 months amboedza kutitsvagira tombona tingauya nemari mwandu isai 2 months ndisirei 2 months vanang'ana utobapo isai 2 months ambotsvaga tsvagire wanenge wawana ipa pang'ana kozi mutemo icheti ngaiwe yakakwana asi kana ndati nini ende unomhanya unotsvagatsvaga kuratidza kuti tine zvatinenge tichitarisa kuti handigoni kuti ndaita iyo tochokotsangamira una zvavakuita ndada kutaurwa vavo kuti inini mari ndichiwana andini tombo ndaiwana 2 months inini miti yandikachengeta pagarage pangu andini chandakoshesa ma ndada kuti miti yangu yakatema ichisa hova ndada kuti miti yangu ichiuya vakadambura nodenga ndakuda kuti chiuyi zvanga iri ichidzoka bosi kazhinji wazvetitonga nyaya dzakadai ng'anduka tichitarisa kuti pane zvatinotarisa ukama hunenge huri peiona mambo yoyo nemunhu wawakatadzira ndisowanza kuti abva taramba $400 inyaya yekutokoti zvikunzwika nyaya dzakadaika
tinokwanisa kuti dzimweni dzenguva kana tati isusu togona kudzoka pa 400 kana wataona kugutsikana uyu murume anokwanisa kuenda kuti kumberi nenyaya nokuti zvinopedzera wakudzodzwa uya kukoti wazoita sei wotoziva kuti chaji yanga yataurwa i200 yanga yakareruka ko zvinozobuda kukoti ukatizoziziva kuti zvinozobuda zvakaita sei 200 yanga yataura kuti wedzera wotopedzisa kuti ndakatoziva ndakabhatira 200 wozi inoramba ichizowozoya kukoti wozopedzisa judgment yazoitwa yozokukanganisa pakugara sananatitega tirerudzi zvinozwika ende unofunga asi ndinyorere 2 months imbonyorai 2 months right pamusoro nyaya yedu yanga iri pakati paStanley Chigudu naTrust Ng'andu yapera yakadai yanga iri nyaya yekuti